kune nzvimbo yakanaka pedyo kuna Baba, nzvimbo isina chitema pedyo kuna Baba, o Jesu munore makatumwa pasi mutizwedeze Yesu pedyo kuna Baba. Tendanye Mwari Jehova yemwe pasine kodenga kudzai Baba nemrumbwana neudzimu unoyera. Amen. Ngatinamatei. Baba wedu vari kudenga, tinokutendai. Tinotenda nokuti muri Mwari. Tava kudzidza. Tinokumbira pachidzidzo chedu chanhasi. Muvepo Mwari. Mutibatsire kunzwisisa kuti kuponeswa kwedu kuendeke nokuda kwezita renyu. Nomuzita raJesu tinokutendai. Amen. John chapter 20 verse 17. Chaiverenga yoyoyo ndo panobva musoro wedu wenyaya. Tichaverenga zvakare Luke 24 verse 50 to 53. Tichaverenga zvakare Acts chapter 1 verse 6 to 11. Tichaverenga zvakare Matthew 28 verse 18 to 20. Tozopedzisira na Luke chapter 16 verse 15 to 18. I'll take the verses again. John 20 verse 17. Luke 24 verse 50 to 53. Acts chapter 1 verse 6 to 11. Matthew 28 verse 18 to 20. Mark 16 verse 15 to 16. No mavesi atichadzidza. Mamwe acho tichaverenga, mamwe acho tichataura. Regai tiverengerwe John 20 verse 17. John chapter 20 verse 17. Jesu akati kwaari, usandibata nokuti ndichigere kukwira kuna Baba wangu, asi enda kuhama dzangu uti kwavari, ndinokwira kuna Baba wangu na Baba wenyu, kuna Mwari wangu na Mwari wenyu. 18. Amen. Jesu akati kwaari, rega kundibata nokuti ndichigere kukwira kuna Baba wangu, chienda kuhama dzangu ondovavudza kuti ndinoenda kuna Baba vangu nokuna Baba venyu, kuna Mwari wangu nokuna Mwari wenyu. Saka anotaura musoro wenyaya watinawo nhasi ndi Jesu. Ndiye anoti ndoenda kuna Baba vangu nokuna Baba venyu, kuna Mwari wangu nokuna Mwari wenyu. Morangarira Jesu achitaura achiti Baba vangu vakandituma, achinamata achiti Baba vangu.
but afa pamuchinjikwa anoti chienda unoudza hama dzangu kuti ndakwinda kuna baba vangu nokuna baba venyu, kuna Mwari wangu nokuna Mwari wenyu. Saka ari kuti nemhaka yeropa rapamuchinjikwa havasisiri baba vangu ndoga, but ndi baba vangu nababa venyu. Nemhaka yekuti neropa rapamuchinjikwa ndakakutengai neropa, saka mava hama dzeropa. Saka we are now brothers in Christ. Therefore ndi baba vangu nababa venyu. We now share the same tribe. We now share the same father. Kana tawa kutenda muna Jesu ndi mukoma wenu. Kana tawa kutenda kuna Jesu ava hama yedu tawa vanun'una vake. Saka anoti kondoenda ukuka inzwai akusi kwa baba vangu ndega, ndekwa baba venyu na baba vangu. Amen. Tererai. Luke 24 verse 50 to 53. Luke 24 verse 50 to 53. Luke 24 verse 50 to 53. Okay. Zvino akavatungamirira kunze kweguta vakatarisana neBhetania. kusvika vatarisana neBhetania, ndokutambanudza maoko ake akavaropafadza. 51. Yes, verse 51. Akati avaropafadza akaparadzana navo akakwidzwa kudenga. 52, yeah? Ipapo vakamunamata vakadzokera Jerusarema, yeah? Yes, vaine mufaro mukuru. Vakarambira mutembere vachirumbidza Mwari. Haleluya. Tiri pere vana vaMwari. Saka zviri pachena kuti Jesu nyaya idzi anodzitaura amuka. Anodzitaura nyaya yepamuchinjikwa yapera. Saka chinoita tive hama dzake, baba vake ati ndiwo baba veduwo, imhaka yekuti akafa pamuchinjikwa. Imhaka yekuti zano roriponesa rinofamba nokuti baba vachironga nyaya iyi vaina Kristu nyika isati yavambwa, vaiziva kuti pamuchinjikwa panofanira kuindwa. Saka zvarema ari paGetsemani achinamata anoti baba deno mukombe uyu wadarika, but kusava kuda kwangu kuda kwenyu kuitwe. Aiti baba zvinoita here kuti vanhu vapone pasina justice yomuchinjikwa? Zvikanzi nababa hazviite mwana, ndokubva atumirwa ngirozi, ndokubva yamusimbisa, ndokubva atenda kutakura muchinjikwa. For your own information, paitakudzwa muchinjikwa, vaimbi vekwedu vanoti he could have called 10,000 angels to stand with him, but he died alone for you and me. Anotenda kuinda pamuchinjikwa nemhaka yekuti pana vanhu vari panyika vanofanira kupona. Akanga akatarira vana mbuya chinembiri, haleluya, akatarira navazukuru vavo akati vanofanira kupona. Akanga akatarira vana mbuya makoni navazukuru vavo akati vanofanira kupona. Akanga akatarira vanhu vari paSolomio akati vanofanira kupona. Akanga akatarira vanhu vari paVictory Park kuma1000 kuti vanofanira kupona. Akatsunga kuinda pamuchinjikwa, akatenda kutakura muchinjikwa. For your own information, nokuti aiva Mwari angadai akarayira muchinjikwa akati muchinjikwa bhururuka seshiri tonosangana pagorogota, but haana kudaro. Iye ari Mwari unotenda hake kutakura muchinjikwa, otenda kundorovererwa pamuchinjikwa. One other right anotiko vamwe vaakasvinudza vari mapofu vakanga vovona ndo vakanga voti zvipikiri hazvina kupinda zvakanaka. Vamwe vaimuroverera, pavaimuroverera vaiti kurumidzai, nokuti waiva musi weFriday, kurumidzai toda kumhanya kundochengeta Sabata. Vapedza kuvuraya. Pati ari Mwari unotenda hake, unotenda kufa pamuchinjikwa. Gare gare unotenda kukwereterwa guva, unotenda hake ari Mwari kuti aendeswe muguva. Haleluya. Atiri pere vana vaMwari. Ndoda kundobata patavapa paanomuka, handiti wano tichimbomira kundibata ndiMerica. Amen. Saka akatenda hake nomusi weFriday kupinda muguva, ndokubva atenda kugara muno musi weSabata
come Sunday morning, haleluya, atiripere vana vamwari. Baba vainge vakatarira panyika. Rangarirai kuti paanofa, achifa pamuchinjikwa achiti zvapera, pane makuva akatsemuka. Paakabuda muguva one Sunday morning, pane vakabuda mumakuva vakanga vafa vachitenda kwaari. Atiripere vana vamwari. Saka anotenda hake iye ari Mwari kumbovata muguva. Amen. Baba vanotenda kutumangirosi Gabriel kunodaidza mukomana kuti baba vako vanokuda nekuti wapedza basa. Ende paanobuda muguva haabuda achimhanya aiwa, nokuti vakomana pavakamhanya vachinzi amuka, Mary avavudza pavanomhanya, John ari mberi, paanosvika paguva omira, Peter anobva asvika. Haleluya. Ndibatei zvakanyaka nyaya yavatana. Amen. Experience tiri pera vana vaMwari. Vana John vakamhanya havo, speed vaiva nayo, energy vaiva nayo, but wisdom. Saka pavanosvika John anomira, but mutana Peter wewisdom anoti ngatipinde. Haleluya. Vanotiko pavakapinda vakaona machira akapetwa. Amen. Tiri pere vana vaMwari. Zvikanzi kapeterwo kamachira aka. Amen. Ndo mapetero aiita machira tiinaye panyika. Saka amuka. Haleluya. Kana ukaverenga zvakanaka chakaita kuti vatende kuti amuka haisi nyaya yeguva rakashama, but inyaya yamapeterwo amachira. Saka Jesu achimuka akapeta machira kuisa signature kune vanomutevera kuti pavachavoona vazive kuti ndiye wapeta machira, wamuka. Havana kuita doubt kuti abiwa, vakati amuka, ndiye wapeta machira. Hapana mumwe unopeta machira sai. Tiri pera vana vaMwari. Kana Jesu voponesa, kana Jesu vorapa urwere, vanoisa signature yedenga. Kana Mwari vokomborera upenyu hwako, vanosiya signature yedenga yokuti vanotenda vakatarira. Kana vororwa, vanoisa signature yedenga yokuti vanotarira vanoti pakafamba Mwari. Kana voponesa urwere, vanosiya signature yedenga yokuti kunyange vana chiremba vakatarira vanoti pakafamba Mwari, takavona simba raMwari. Saka vakavona vakati aiwa, iyi ndo signature yedenga. Jesu amuka. So pavanomuka Gabriel achitaura nyaya yekuti baba vanokudaidzai nekuti mapedza basa. Amen. Moziva akabuda akapeta machira. Haana kumhanya anga asingatizi. Hapana waaitiza. Nokuti vacho vaiva vakarinda denga parakapindira, vakarara kunge vakafa. Because Jesu akanga akutongerwa treason kakuti aida kumukira hurumende yaitonga, aida kutora hurumende nechisimba. Saka nyaya yake ngekeisire kutamba nayo. Saka vakaenda kundorinda guva rake. Amen. Special force yenyika. Amen. Ndo yakaenda kundochengetedza the best. Amen. The best security yenyika ndo yainge yakarinda. Haleluya. But pakanga popindira denga, pakaita kudengenyeka kwenyika, Gabriel alenda panyika, achingoskotsika panyika nyika yose yakadengenyeka. Vakomana vakanga vakarinda special force yenyika vakarara savakafa. Ndo maka Paulo achiti hatirwi nenyama neropa, tinorwa navabati vane simba. Pamwe pacho hapadi experience yako, pamwe pacho panyaya dzokutenda hapadi dzidzo yako, panoda kutenda. Do you know that there are other things that we cannot explain about Jesus, but we have to believe them in order to be saved? Yes. Ende izvozvo tisingagoni kunzwisisa kana kugona kutsanangura ndo zvinoponesa. Muri pere vana vaMwari. Saka unoona amuka so vakomana vaya varara kunge vakafa. Amen. Vanonzi iko vakanga vachiona zvese zvaiitika, zvekuti pavakaenda kuna Caiaphas muprista mukuru vakanopa an accurate report kuti kamukiro kake hakajairiki, kana omuka nyika inodengenyeka.
tiri pera vana vaMwari. Akatoona kuti paipa zvikanzi vakomana torai mari. Oi mari. Itai abiwa takarara. Yokudzingwa basa tinozoikavha. But pano taakumbodhira nezvinokosha. Tokuvara navanhu. Pakazikamwa kuti ndichaiye akafa akamuka. Problem inenge yakura. Hallelujah. Atiri pera vana vaMwari. Because iye paanomuka anonyadzofamba zvakanaka. Because aiziva kuti ava tapedza navo. Hallelujah. Atiri pera vana vaMwari. Akaziva kuti security force yenyika tapedza nayo. Saka vese vari panyika tapedza navo. Madhimoni adiabolos avasiya atiza. Because Satan namadhimoni ake vakatorindavo. But pavakaona zvanetsa vakatiza. Vakasiya vanhu vari vega. Oza madhimoni anotemba nawo rimwe zuva anotiza. Kusiya pachena. Ende tsika ya Satan futi ndeyekuexpose vanhu ka. Kuti anokufurira moita mese. Gare ndiye anotonodaidza vanhu kuti muone dzenga riri pano. Iwe haikona kutamba na Satan idzenga risingajairiki. Iwe Satan ka anogona kumbotamba newe but ndo mhaka uchiona even vanhu vanomushandira anovauraya zviri cruel. Anovaitira kutsinya kunyange vachimboshanda vese. Uchakuti kuitimu rimwe chete wani. Ndo zviri diabolos. Anokusiya kana paipa. Amen. Atiri pera vana vaMwari. Anomunanga kuti Jesu atourayiwa paya. Paka tosunungura aniko Barabasi uyu ari kuti Kristu kana Kristu uyu chaiye mwanakomana waMwari. Zvikanzi Barabasi. Ndakasunungurwa. Amen. Madhimoni akatanga kudaidza Barabasi. Vanhu vese ndovadaidzira kuti nanhasi vanhu vakafira guilty yekuti takati Barabasi izvo akanga ari madhimoni aidaidzira. Ndotsika ya Satani. Usatamba naye. Ibva kwaari. Hallelujah. Because Satani kana ukatamba naye anenge achikuti zvese ndezvake. Wivhiya uine musoro kuti ndeyangu. Murume wako ndewangu. Imba yako anoti ndeyangu. Vana ndevangu. Moyo wako anoti ndewangu. Amen. Saka kunyadzisa Satani surrender all to Jesus. Tora moyo, tora hana, tora zvese, tora upenyu, kanda kuna Kristu. Kristu dhilai nazvo ndezvenyu. Hallelujah. Atiri pere vana vaMwari. Ngatizviise izvose kuna Kristu. Tikazviisa pana Kristu ruponeso runoendeka. Saka anobuda zvake zvakanaka. Amen. Achibuda zvakanaka anobva ananga pamusoro peguva. Come on church. Nditeerere zvakanaka. Panosvika muza dombo riya rakabviswa. Marangarira dombo rakabviswa riya. Rakabviswa like a pebble. Amen. One of my favorite writers achikomenta nyaya iya mubook Desire of Ages anoti dombo guru raive raiswa namaRoman soldiers ndokumva varinda vakatiko akapukunyuka padombo isitiripo futi. Amen. Saka vaive nechokwadi chokuti hapana anobvisa dombo. Amen. But pakasvika ngirozi dombo rakakungurutswa sekatombo kadiki kerekeni. Katombo kanopfuriswa shiri navafanira kumushakaya. Amen. Kanobatwa sode ruoko neminwe miviri ndo makungurutsiro akaitwa katombo kacho. Iro raiva dombo guru. Amen. Unosati nemhaka yei raiva dombo. Amen. Usakanga mwaKristu but mozati Kristu ndiye dombo. Hallelujah. First Corinthians 10 inoti kuIsraeri yakafamba vakanwa vese padombo, mvura yakabva padombo, dombo racho raiva Kristu. Amen. Saka ivo manje vakaisa dombo pamusoro pedombo, dombo ramakore riri Kristu. Saka chakaita dombo rireruke is because the rock of ages, dombo ramakore raiva mukati meguva. Hatiri pere vana vaMwari. Inzwatirira zvakanaka. Ukaisa Kristu mumwoyo, mamwe matambudziko anouya anoreruka. Hallelujah. Ndo mhaka uchiona dzimwe chembere dzekwedu makadzikanganwa kare dzane manga dzisina kana tennis. Unoona achingotsvaira pamusha pake achimba ndinofara nhasi ndinofarana. Kuti chembere yakabereka vana 10 vasina umwe chete anokana kuichengeta navazukuru 35 hapana kana anocheuka mbuya. Asi chembere inoimba ndinofara nhasi. Izvo ina Jesu pamoyo. Hallelujah. Chinodikanwa ndi Kristu pamoyo. Kana Kristu pamoyo, mamwe matambudziko anoreruka, zvinoreruka. Saka dombo rakabviswa, Kristu dombo ramakore ndokubuda, ndokumva ananga pamusoro pedombo riya, ndokumva atsika dombo, ndokumva ati ndini kumuka novupenyu, anotenda kwandiri kunyangwe akafa.
achararama. Haleluya. Atiri pere vana vamwe. Ndiye Jesu watokudaidzirai kwa. Tendai kuna Kristu uyu. Ndiye une simba pamusoro pazvose. Saka apedza yake kudaro. Amen. Ndoda mubate pfungwa. Chapter 20 yati chimbomira kundibata. Ndigere kuenda kuna baba. Amen. Kawotechi. Mama inzwere nyaya iyoyi. Pofamba on the walk to Emmaus. Vachitaurirana. Jesu achisvika pakati pavo. Handivaitaura vanyaya kavai. Amen. Vachinyaya Jesu. Jesu nobva asvika pakati pavo. Amen. Kana wafunga kunyaya usanyaya sekuru. Usanyaya vatete. Munonetsana. Nyaya Jesu. Haleluya. Ukataura zvaJesu anosvikawo. Haleluya. Otanga kufamba newe. Saka pavaitaura zvaJesu akasvika ndokubva vafamba vese. Zvikanzi makanga mwaire zvaJesu. Zvikanzi iwe uri mutsvairi muno muJerusarema. Kusvika Jesu avatsanangurira kubva kubhuku raGenesis kusvika kuvaprofita pamusoro pezvake, kusvika vanzwisisa zvaJesu kuti vaifanira kumuka. Amen. Vaziva zvaJesu kuti vaifanira kumuka. Ndo pavakazoshamisika kuti ndiye Jesu watiinaye masiso avazaro, kuti ndiye muponesi wavanhu. Amen. Iye ndokumva apa pakati pavo. Tiri perona mabwari. Kaka, ndokumva azonosangana nevadzidzi. Asangana navo, Thomas aisavapo. Ndokumva Thomas azoudzwa kuti Jesu akauya, takamuona ndiye zvesho akamuka. Zvikanzi Thomas munoziva vakomana, nyaya idzi takambomutevera murume uya tikadisappointika. Azofa. Amen. Zvino kana muchiti akamuka zvimwe zvinhu zvakudombo. Ini ndotenda ndamubata mavanga. Haleluya. Atiri pere vana vamwe. Ndoda kuti mubate nyaya iyi. Come on church. Thomas pozosangana naJesu. Jesu anoti Thomas ndiweka. Amen. Wakati ndinozotenda aiva asipo pakataurwa nyaya yacho. Hapana akamuudza. Amen. Asakaziva nyaya dzacho dzaitaurwa iye asipo. Ndi Jesu. Ndi Mwari. Thomas ndini ndibate. Uone mavanga. Amen. But amboti kuna Mary mbomira kundibata. Come on church. Inzwai vana vaMwari. Kristu paakamuka Mary achingomuona, akatombotanga amhanya kuna baba kunozvipresenta kuti ndapedza basa. Apedza basa ndokuzogara panyika for 40 days. Haleluya. Saka baba vakagamuchira chipiriso chake. Aida kundokonfirma kuti baba nyaya yakaita here, makagamuchira chipiriso changu here. Baba vakabvuma vakati hongu ndakachigamuchira. Vose vanotenda kwauri nomuzita rangu. Amen. Vanotenda kwandiri kuna baba, vanotenda kuna baba nomuzita raJesu, vese vachaponeswa nemhaka yeropa rapamuchinjikwa. Saka wapedza basa, vose vari panyika vanenge vatenda kwauri vachapiwa simba rokuva vana vaMwari. Saka kana uchinge waenda ikoko wakuonekana navo, vaudze kuti maavana vekudenga, hamusiri vapanyika. Ndo mhaka Pauro achiti we are ambassadors of the kingdom of God. Ndo mhaka vaHebheru ichiti ava vose ava vakafa vachitenda, vasina kupiwa zvipikiro, asi vakazviona zviri kure, vakazvikwazisa, vakatenda kuti vaeni navafambi panyika. Nokuti vanotaura zvakadaro vanopangidza kuti vanotsvaka nyika yavo chaiyo. Saka vana vamwe vari panyika vanoimba we are marching to Zion, vari panyika vanoimba hatina musha panyika. Chikonzero they are temporarily here, musha wavo uri kudenga. Ndo mhaka tichiimba nomuimbi uya tiri vana vamambo, toimba parweni, hatiregi kuimba takananga kumusha, tiri vekudenga. Ndo mhaka tichiimba makambonzwa here nenyika itsva namambo wayo asina magumo, nemhuri yayo izere rufaro. Tine mushauri na. Amen. Saka azogara navo panyika. Anoti wakomana ngakuinde. Ndo iri pana Acts chapter 1 hatichaiverengi nokuda kwenguva ino. Anoti no, ndakuinda vakomana. Ndokumva vafamba, ndokumva anokwira pagomo reMiorivhi. But asati asvika ipapo, nechepazasi pegomo paiva neGetsemani. Akati vakomana musakangamwa, ndakati kwamuri nyengeterai. Zverudzi urwu hapana anokunda pasina kutsanya nokunamata. Munokunda nemhaka yekunyengetera. Ndokumva asvika pamusoro pegomo, ndokumva atendeuka the other side, ndomva atarira kuBhethani. Akati rangarirai zvandakaita paBhethani. Munozviziva here? Zvikanzi makamutsa Razaro. Zvikanzi vanotenda kunyange vakafa vachararama. Ndo mhaka vadzidzi vaJesu pavaiurayiwa nemhaka yeevhangeri vasina kutya kufa, Jesu pachake akatarisana navo akavapa vimbiso yokuti vanotenda kwandiri kunyange vakafa
vachararama. Ndokumva aoneka akati vakomana ndoinda. Amen. Ndokumva asimuka vakamuona achitokwira kudenga, vakatarira vakaramba vakatarira. Ndo panosvika ngirosi pavhesi 9 zvikanzi, nhai varume veGarirea, makamirei makatarira kudenga, uyu Jesu wamaona achienda muchamuona achidzoka. Haleluya. Unouya Jesu, unouya. Ndozvotaura vaHebhe kuti Mwari wedu anouya, haanonoke sezvinoreva vamwe vachiti hunonoka. Kanguva kaduku kachipo, anouya. Isu hatisive kudzokera shure, batiri vekuinda mberi kuti tiponese mweya. Kristu anouya. Mapisarema 50 pavhesi 3 inoti Mwari wedu anouya, havarambi vakanyarara. Moto unoparadza pamberi pavo, dutu guru rinomukomberedza. Kristu anouya. Amen. Uyo havhoterwi uyu. Amen. Tiri perona vaMwari. Pano munhu andasangana naye nhasi akatiko ndiri kumbomhanyapo mupurisa, ndiri kumbomhanyapo ndo patinenge takarinda pari kurejestwa kuvhota. Amen. Zvikanzi asi nhasi ndozuva rokupedzisira, kana musati marejesta mhanyai murejeste. Haleluya. Ndikati yakanaka, asi inzwa, kuna Kristu asingavhoteki, hapana vanorejesta. Unouya. NdiActs chapter 2 verse 18 inotakatarira tariro inofadza yokuonekwa kwaMwari wedu mukuru namuponesi wedu Kristu Jesu. Tariro yangosara ndeyekuti Mwari anouya. Dzimwe dzose dzinokona vakomana, dzimwe dzose dzinorapa. Hatiri perona vaMwari. NdiJeremia anotarira takatarira rugare, asi tarira takavhundutswa. Amen. Tiri perona vaMwari. Rega ndikutaurirei, Union Jack muna 1980 yakadzikiswa. Come on. Mureza weZimbabwe ukasimuka pachimbwa ishe kombo reAfrica. Haleluya. Vanhu vakapemberera from township to township. Vana Bob Marley vari muno muZimbabwe. Pakaridzwa vanhu vakafara, vakajamba maspika. Haleluya. Vafana vakufara zvino, hamuna kuona rufaro rwokuuya kwenyika. Haleluya. Vanhu vakafara, vakomana vakabata futi vakati yakauya nehondo. But rega ndikutaurire, mbavha dzomurudhizha dzakayambuka kubva murudhizha dzikapinda muZimbabwe. Timu recorruption romurudhizha rakayambuka rikapinda muZimbabwe. Varoyi vomurudhizha vakayambuka vakapinda muZimbabwe itsva. Rega ndikutaurire, but kuna Kristu anouya, hapana mbavha dzinoyambuka kubva panyika ino kuinda kunyika inouya. Hapana vasina kutendeuka vanoyambuka kubva munyika ino kuinda kunyika inouya. Kuna Mwari anouya, kune umambo hwakanaka. Saka anoti achinosvika pamberi paBaba, haleluya, asati asvikapo anosvika pamasuo 12. Amen. Anomirira kupinda kwavana vamwe. Rangarirai ana kuinda oga. Pane vane makuva akatsemuka vaya, vakamuka vaya. Handimozva kuti pavakamuka vakomana vaya vakapiwa mari vachiti isusu abiwa takarara. Ivo vakaenda vakati, ava vanonyeba, nekuti kana iye Jesu abiwa vakarara, isu makatotiviga, saka atimutsa ndiani? Haleluya. Vhangeri resimba, kunyangwe nhema dzikatanga rechokwadi rine simba, kunyangwe rikauya rine unyoro asi rine simba, because rinoponesa. Ndo maka kuchinzi mindiro nyoro inodzora kutsamwa. Vhangeri redu harisi resimba kana rehasha, but nderezvokwadi rinoponesa vanotenda. Ndo maka Pauro achiti handinyari neivhangeri, nemhaka yekuti isimba raMwari rokuponesa vanotenda, kutanga muJudha kuuya nomugirikiwo. Saka handina nyaya dzine vhangeri. Saka inzwai vana vaMwari. Saka Kristu unomva aenda with those vakamutswa, achindosvika pamberi pechigaro chaBaba, because achindomira pamasuo 12 panobva imi masuo masharushai. Terereka kuna Mapisarema 24, imi masuo masharushai, zarukai, ishe wokubwinya apinde. Ngirozi dzaive kudenga dzikabvunza, ishe wokubwinya ndiani? Zvikanzi ndiMwari Jehovha wamasimba ose, mutungamiriri wehondo dzaIsraeri. Zvikanzi zarukai masuo masharushai, ishe wokubwinya apinde. Magedhi ndokumva azaruka, Jesu ndokumva apinda, ndokumva anomira pamberi paBaba. Akati, Baba makagamuchira chipiriso changu, but nhasi handina kuuya ndoga, ndauya navava mafirst fruits abva panyika. Goho guru richauya pana 2022. Amen. Pana 2022
2022 pana vamwe vachauya, pane vamwe vachatenda kana mukagamuchira ava. It means naivavo muchavagamuchira. Ndokumva Baba vagamuchira. Ndokumaka Jesu akati mwoyo yenyu ngairege kumanikidzwa. Tendai kuna Baba, mutenda nekwandiri. Mumba mababa vangu mune nzvimbo zhinji dzokugara. Dai kwaisava kudaro ndingadai ndaikuudzai, asi ndoenda kunokugadzira ipo kugara. Kana ndaenda ndichadzoka ndokugamuchirai kuti pandinenge ndiri nemi mugovapo. Rakunamata navanoti Mwari ini chaiko kwandoda kuinda kudenga. Amen. Tiri perona vamwa wedza mandikomborera ndapfuma panyika, but ndezvenhando ndoda kuinda kudenga. Wedza ndaita murombo asi ndezvenhando ndoda kuinda kudenga. Wedza ndatambura asi ndoda kuinda kudenga. Zvimwe hazvina kuzoita asi ndoda kuinda kudenga. Vakadaro itai amen. Simukai toda kudavata. Uri kuti Mwari ndibatsireiwo, ndibatsireiwo Mwari. Haleluya, haleluya, amen, amen, haleluya. Mwari akukomborerei, Mwari akukomborerei. Ndakuita ndichikurumidza because nguva yangu inguva chaiyo chaiyo, ndo payatova yokupedzisira. I'm on the last minute of my aha. Hallelujah. God bless you. God bless you. Hallelujah. Ndava kuda kunamata, pandinonamata vamatsika vanobva vatonamatawo tichipedza kunamata. Saka ndoda kunamata navana vaMwari vari kuti pastor, isu patakatobvuma kutenda. Amen. Patakatobvuma kutenda pastor, taisareva kutenda kwezvepanyika. Patakagamuchira Jesu, nepaya patakatoda kuvamba upenyu hutsva naKristu. Nevamwe varida kutovamba upenyu hutsva vari kuti pastor ndiri pano, handisati ndabhabhatidzwa, ndiri mweni, kana ndangasati ndabhabhatidzwa ndisati ndasvika zera racho, but ndoda kubhabhatidzwa. But handidi kubhabhatidzirwa kuonekwa, ndoda kubhabhatidzirwa kuinda kudenga, denga rakainda Jesu, mudzimba dzaakaenda kundogadzira, ndo mandoda kuva. Vakadaro ivavo simudzai mavoko, ndoda kunamatirai. Uri kuti pastor taitorevesa, toda kuinda kudenga. Haleluya. Toda kuinda kudenga, ndo nyaya yedu chaiyo. Simudza ruoko Pauri, simudza ruoko kuti ndo nyaya yedu chaiyo chaiyo. Nyaya yedu tabhabhatidzwa toda kuinda kudenga. Taisati tabhabhatidzwa, but patinobhabhatidzwa toda kuinda kudenga, ndo nyaya yedu. God bless you. Simudza ruoko rwako, simudza ruoko rwako. Haleluya. Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka. Vari pedo navo vakorokotedzei. Amen. Mungu vaperekedza moyo mumira navo pano apa ndivanamatire. Haleluya. Uyai mumire navo pano ndivanamatire. Vaperekedzei, vari pedo navo vaperekedzei ndivanamatire pano. Vaperekedzei. Haleluya. Bvunza ari pedo newe kuti haudi kujoina here ava. Kana atenda muperekedza avuye. Kana atenda muperekedza ari pedyo newe, muperekedza avuye. Perekedza avuye, perekedza hama yako. Haleluya. Uri kuti iko aiwa nenivo ndo nyaya chaiyo. Nyaya chaiyo ndoda ndiye kuinda kudenga. Nyaya chaiyo ndoda ndiye kuponeswa. Amen. Pandiri kureva nyaya yokutenda ndoda kuinda kudenga. Amen. Ariko here usati wabhabhatidzwa. Ariko here. Kana uri kure nesu pauri ipapo simudza ruoko. Haleluya. Kune vanovona vari kure. Amen. Pane nhamba dziri pascreen. Fona pa nhamba idzodzo kana uchida kubhabhatidzwa, uchireva nyaya yekuinda kudenga chaiyo chaiyo. Mwari ngaakukomborere, Mwari ngaakuitirei zvakanaka vana vaMwari. Jesu unoponesa vanotenda, hapana waanosiya. Haleluya. Uri kuti ndauya ndiri mweni panapa pastor, but nyaya chaiyo ndainzwai. Neniwo ndoda kuinda kudenga uko. Kana ava vachizobhabhatidzwa, neniwo ndoda kubhabhatidzwa, kubhabhatidzirwa kuenda kudenga. Kana uripo famba uye. Haleluya. Kana uri pedo na ari pedo newe chingomuzwa nenoda kujoina ava. Kana adaro ari pedo newe muperekedze uye naye. Hatidi kusiya mumwe. Hapana watoda kusiya kana aripo mumwe. Haleluya. Kana aripo mumwe, ndi Kristu anodaidza. Kana aripo mumwe uya Kristu anokuda. Mwari ngaakukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka. Ndava kunamata, ndichingopedza kunamata Elder Matsika vanobva vatinamatira. Saka ndava kunamata, pandava kunamata. Haleluya. Iwe uri kure haudziviswe kusumudza ruoko rwako. Vari pedyo. Haleluya. Famba hako uye, famba hako uye. Pandava kunamata, ngatinamateye. Baba wedu vari kudenga, tinokutendai nemhaka yekuti muri Mwari. Maita henyu nemhaka yevana venyu ava. Vatenda vari kutiko isu patakatenda isu, nyaya yatoda kubhabhatidzirwa ndeyekuinda kudenga. Vaitirewo zvakanaka nokuti muri Mwari. Vanoshuwa denga, vapanga kumusha kwamakainda imi Kristu kundogadzirira vanotenda. Rangarirai vana venyu, musavasiya vari voga. Maita henyu Mwari, nomuzita raJesu tinokutendai. Amen. Kuna Mwari nezvakaita, wakana pasi wakapa murungwana, wakana
Jetema Zeno Wazarora Osewo Tepende Tose Gonzanyi Ponesi Pasingare Monzwe Gonzanyi Ponesi Anungawa Fare Haoya Anye Konaba Honde Moru Gwana Momo Penye Mbirene Kaita Oru Oponeso Watengwa Ropa Chitezo Chamare Kowana Wire Moya Gazem Koro Anona Nawera Ocheso Ano Sono Gora He Papo Kozanyi Ponesi Pasingare Monzwe Kozanyi Ponesi Wanungawa Fare Oh ya Kuna Baba Ne Morungana Amo Penye Mbirene Zakayetwa Ziku Ruayeta Aka Zitikisira Tofara Zikuro Nayerongwana Ose Kushama Neko Famba Kweno Kono Kora Apo Tona Na Jesu Kuzanyi Ponese Pasinga Aremonze Kuzanyi Ponesi Wanungawa Fare Yeoya Yaikuna Baba Nemoru Wana Mupenyi Bire Neza Hayeta Sikomore Moreko Wabatenzi Wawe Riku Kashera Madonwe One Penyi Hakoneni Honeni Madonwe One Penyi Honeni Madonwe One Penyi Mo Sunday Fureba Bayame Hataini Tenze Mosa Sonese Yemosawe Yone Penyi Honeni Madonwe One Penyi Hakoneni Madonwe One Penyi Dangande Mochete Madine Rombo Yeni Moyo wa Zatane Pasi Modeso Zondoreni Honeni Madonwe One Penyi Hakoneni Madonwe One Penyi Mozemo Musango Abofo Mora Penyi Etanye Humbo
muzimu musa pole mabofo mumarate itanye umbo wa Yesu kule unyara ronde penye kune madonwe one penye Atinaita Kuchitwa chake chekulenga Zamira senyi mukutangwa Mambo apinda Mambo apinda Kuzote tonga Yesu anechirema Wakange panzori swabizwa Nebiri yake ticha Buona mambo apinda Mambo apinda Kuzoti Zichawoneswa Apotapinda pakutongwa Zemu moyo tinoziwana Mambo apinda Mambo apinda Terune kusacha mambo apinda mambo apinda